Yes, this is your boy DJ Dwang right here at Mwos Ngoni Stadium, the home of Mwos Football Club. Ndine number one supporter. Why Apiri, I think munoiona pese pamunenge panenge pachitamba Mwos inenge iripo. Tange chita chit chat nawo tichinzwa kuti mathoughts avo about the game. Why? Guys, madi baba. Ndofara mchifarawo. Anditi haisi turi kufara nekuti takuonai muripo muchifara. Inini ndikutofarawo futi kuti ndasangana onere media. Anditika. Ndiwaze zikuchema mukati memoyo wangu. Anditika. Muri kuchemei baba. Ndikuchema kuti nhasi Caps yarowa 2-0. Last time Caps yakauya mufoot muno mungoni stadium ikarowa 2-1 in a league match. Yes, it was a cup game. Yes, yanga iri Chibuku Super Cup. Yes. Maona sei matambiro aita vakomana venyu vamunenge muchipusha kuti let's go guys. Zvaizozvika vakomana amateams. Siyana nawo vakomana. Padini ndichendikuudza chero. Zvakawanda zvinava basa rese. But Simba, I warn you. Ungoona vatambira kuti apfana vakatochecheudzwa nezuro. Siyana navo. Ko Apiri. Yes, I think I have a question Anditika. You as a number one fan and part of the group Yema fans, Mwos. Yes. Takaona banner Anditika richita rounds on socials and everywhere. Anditika rekuti coach ngaaende. Andizive kuti se part of my fans mimi ma number one fans acho muri kuzoona sei pangpa yakabuda before the game vachinzi coach Mutasa must go. Munoona sei? Bana rere anakunyorwa neMwos rere. Vanhu vaya vakanyora bana vaya mahaters yedu. Inini ndinotanga kutora kuti vakomana apa pashata pazodai asi bana rega to tell you the truth Andika. Bana rega harisire kuMwos. Kana rava kubhana rekumwos ka ndofamba ndini ndakaribata saizvozvo handimboona ndakabata flag yangu so but atichi Mwos they must treat this. I don't tolerate street nonsense. Yes, that's fine, but inini Mwos ndeyangu ndoida kupika na mai wangu. Saka at the moment totaura kuti coach Lloyd Mutasa avari right. No, not very right. Lloyd Mutasa 100% good. Baba wizi ndokudai nemoyo wese. Kana mota nchakutengera isura mangwana. Saka game riri kuuya reSimba bhora, a league match. Zvinhu zvanomira zvakanaka pamagame ekuleague up. Yes. Next up is Simba bhora right here mungoni stadium. Simba bhora hokoyo. We warn you. Handikuona zvakachitika pafana muground umu. Don't worry. Usafunga kuti takaita first half draw ka second half topedza. For the meantime kaSimba ka takutongouraya first half yacho. Anditika. Yes. Thank you very much Why Apiri. Yes. Dina Why Apiri, one of the number one supporters Mwos Football Club. Achitaura navo vachitudza makosa avo vachitudza kuti bhana rakaikuda richitendera marounds.